Nyaya ndeyekuti kuya tigowane mbatya dzatakashanda tose uye tijekeserane kubuda mumba kwakaita uchienda Kubhawa kwauri kundoita chipano so yenda munasirani yakunoresakini taurati taona kuti kufamba sei uye nezvinhu zvacho munogona nawe iripo ndeyekuti pamusoro emambo nemakurukota wose aachete nawe iripo ndeyekuti mudzimai wangu ndaisaziva kuti mudzimai wangu ari kundivanda achienda Kubhawa achiita chihure mumba nekunze tichibva kubasa ndaiwana mumba muzere makondomu madoro fodya ndobvunza taitanga kukakavadzana ipapo ndobva ndati kuna adzimai bheta inini pamwe ndikanga saigara muno bheta inini hangu nditore zvangu zvakawanda ndiinazvo ndidi ndibude muno ndisingavereri hangu zvatai takashanda tese. Adzimai akati kakavadza vakaramba ndobva ndaona kuti inini kunotongwa dzimosva ndokuziva bheta ndindiukuvakuru ndinotongwa ndione kuti tinoyayanidzwa sei ndokusaka ndakauya iwe kutaurwa hanzi akudako chifambi pamusoro ishe pamusoro mambo nevanhu vese vakateerera ini ndandisina kuroorwa mambo ini ndiri sex worker nditori sex worker ndamboroorwa kumba kuita hawazikani baba waini handizivo kumba kwavo zvazviri zvekuti wakabva kubasa kwavo wandikecha wandibhadhara waenda kubasa kwavo ndiine zvinhu zvangu mumba handambovhira ndaroorwa nababa ende handambovhira ndararama nawo mumba ndiri sex worker ndotenda kubva zveshuwa zvarutare zvawanotozviziva saka kugara neni kwawaita ndekupi zvinhu zvese zviri mumba madhisisi acho ndini ndinawo ndindaizvitengera nemari yangu yechiuri mumba ndemavini imba ndeyangu ndindakatoitsvaga kana mukasvika pandoroja ndotokutaura landlords yanotobva ukoida kundikecha panguva inoyi ndotoda mari kana 20 years ndototi ndipei 20 murara mumba mangu worara wotowirirana wakaene bhinzi kana chibage nongogashika torara tese woendawo kumba kwako handigari nemunhu hana kuroorwa hama dzangu dziri papedzi kumba kuenda kuzikani mukwasha hakuna mukwasha indi sex worker idi munhu angagwari tozviziva kuti une sex worker ende ndo basa rangu hanzi ini handina wakandiona ndakadaro asi ndakadaro ndinopikisana nazvo wakaroora inini kuroora handini mune vana vanati musamabika mapoto mamurubika mapoto ndingangoti nhau yaiitika ndeyekuti pakugarisana kwandakaita naadzimai ndakambounganidza mari yekutanga kubasa kwandaishanda takuwa pakeji yedu ndoshanda kumandafamu ndikauya nayo ndichichengetedza kuti ndinoroora ndinozisa muna wati kuti ndofamba sei ndida kutuma muzukuru wangu ari kubasa zvakazoitika here izvozvo hazvina kuitika vakaparadza mari saka anakuroora dai vakandibudirawo pachena pakutanga ndobudirai pachena sei mazosvitara sei ndendabvawo zvakaitika baba pakutanga Hello? yangu
pandakatanga kugara nawo ndakagara nawo 2021 ndiri sex worker handina murume ende iwewe uri chikomba changu uye haunaye kana kuti wakati wambodorora kumba kwenyu hapana yemuchato ihemeni iyoyo handinotonesa saka zvino zvavauti zvauri musheyane chii inini vakaona tiine mubhedha nodro negumbeze rangu nedvd netv pauzoti tagara tese ndobva tatenga makitchen unit 1 nemakitchen chairs neplasma neredio nezvimwewo zvemudziyo zvemumba zvanamai zvazvavo zvavaitenga ndizvo here vanoti mubhedha ndaamwari wangu inini mambo kumba wanga wasina mari wachiuya kumba kwangu wakandipe kutanga wakanditi ndiri kupa tv tovata tese mukuzvinzwa mambo kwakupedza kwakuti kechipiri ndakudza bhesi rangu tovata tese madhira wanenge wasina mari ine nchida mari ndotengesa chenjiya kuti ndiwanewo mari yekudya mumba nechikafu wana wangoende kuchikoro nekuti ndiri huri handisi mukadzi wemunhu Mambo mukadzi arikutaura chokwadi wemunhu wake haana kubudira pachena kunyange akabudira pachena pane uyu saka kuti waitorana pachihure zvakanaka kuti uyu achidzoserawo chimupawo kanotiwo kake ndozvo zvinoita kunyange munhu uyu osarawo nezvake zvese zvaaizotenga wari wese zvinosara naiye uyu zvaakasvika ainazvo zvakewo ngachimupawo zvakewo aone kusumuka kuti auda kuzodzoka zveotanga zvepachihure chavo ototi vanonga vachidanana ipapo munoti chii haite noti changamira hapana chinombobuda apa nekuti atotaura achiti iye akatotaura achiti ndoda kukanganisa yangu kugara panapo ndipe tundu wamunditesei ndiende zvinototaura kuti enga arikugara pamba peuri I think ichidzidzo chauinacho kuti iwe muchinda kana uchitsvaga mukadzi uri kuroora tsvaga mukadzi ane hunhu ende mangwana soudza kuti hazvizokunetsi mangwana wondoroora kuvabereki wacho mudi munogara mese saka chidzidzo kwauchaenda mangwana chienda undoswatuke undoroora munhu oenda kuvabereki oroora mugara mese uchiziva kuti iwe ndiwe baba uye mudzimai wako kwete kuti uti mudzimai wako waunenge uchiita uchiziva kuti anoenda kubhawa anoita sei ende wofunga kuti unoda kuona zviro zvakanaka kubva ipapo saka tinodisimisa nyaya iyi asi iwe wodzidza mangwani woenda undoswatuka kuita kuti usatyiwe system kuti hazvida akaimba akati anotiwa hatauri mangwani tsvaga mukadzi wosiyana nemadodhizadenaianokunyadzisa ubvunza kuti ndinami ndirimuziva isinukaiwene ngati nyanya yapera totenda mambo Chero uri mupenyu Ai,